nekuti uri wina. Ndozvisiva uri bato rinopikisa mumoyo nditonge opando mai mwana murichisa mamachisa mumoyo mangu ndimi wani bato rapikisa. Ndakatotsangwa ndinobweka 2 hours ndangomirira munhu asingasviki. Sepa zvaya. Boa, meno kupa deni benibalisaya. Ameno asemba na maini. Ameni va bonjava zvese bhuru. Zebholaka. Greu. Pana ndandatongoya zva. Tisingapedze nguva ko anti anatsano pepeka vangu zvatatikataura izvozvo vanisendera list chichi erora but baby muchipiro yakaita. Zvakachipa. Yakachipa singaita mahara baby. Sakutora pachinira. Mahara iyi list yakasendwa nanatsano. Anatsano zvangu avaite. Haiwa yandifadza. Chipi. Ndokujairana kawo. Aiwa ndokujairana kawo. Iwe. Wiringa. Wakaenda kuchikoro. Jesus is Hapana kunzi US dollar era. US, yeah. Saka US dollar pakuita sei? US saka baby. Yusa chino second hand, Yusa chino second hand. Second hand ipi? Iwe. Second hand. Iwe gombora karimwa bugara. Aiwa ndokujairira man. Ndokujairira. What right? Baby, what is wrong with you? Munhu anotenga anoita mayusa ndiye akatanga mani kurima munhu. Ukaona chii? Handina problem newe. Naka wakanaka, ukuda ndokuda, kutuka wakatsvuka. But ukuona chandinonyanya kudira inini? Budget ndiyo ndokudira. Ndakatoona iwe used cooking oil itori cheaper than kutora brand new. Andwaona. Ndosaka ini ndaitoti apola atoka ndaona wangu. So you are saying I'm used? Not like that. Not exactly like that. But zvandiri kungotaura ndizvongoti zvinhu zvakamboshanda urikuona chinhu chisiri chinyowani ka. Value. Tikutaura nyaya yevalue panapa. Value inofanira kudzika shamwari. Kwete kuti unondoudza kuti US dollar iwe second hand zvongofana iwe. RTGS iwewe uri ma RTGS. It's been a long time. Get to see me sana kuti baby you are mine. Zvakatopera netime. Love yedu yakurwadza kuita kunge crime. Okay, unenge wakuremerwa. Asi une overload. Chinenge